Sorry. Shua makati nikamaona kugarden ndabva kumba nasvika kugarden ndasvika mugarden banda connecta engine yangu bandatanga kudiridza ndafunga ndiri pakudiridza ndinombiya wangu kanichidiridza naye mvura bva yapera bandati mhanya kudzima engine mhanya bva adzima engine bandazoenda ndati ndinode kusunungura engine ndichienda kusunungura engine ndapedza kusunungura engine ndoda kudhonza pipe ndotarisa mutsime ndikuona andiko mutsime muno makati arima ko makati aiswa nguva yayo tsime rakafukura mani mwezi uro kuenga iswa nguva yemakati zvikandishamisa kuti chirudzii chaitika ipo shuwa ndikabuda mugarden ana kukwanisa kuzogarira mugarden kuti chitiko ichi hanzi ndachiona ichi ndikandiende kuzivisa sabhuku ndochitiko chiri papa chandaona kugarden shuwa ndikaenda kuzivisa sabhuku kuti anyamshii kugarden kwangu kuno chitiko chandaita sei chandaona ndaona kuti kuno mahari aripa yari mudziva mvura inoita sei yanoshandisa mvura iyi ndiyo yanoshandisa inoita sei yanodiridzisa ende mvura ndiyo mvura yatinomwa tichigeza saka bva ndaenda kudzani ndazivisa asabhuku vatira ndikuita sei ndiri kutevera ndiri kuuya shuwa asabhuku havana kutora nguva vasvika asabhuku vati handi wakauya kugarden vati handi kunodziva racho vatasvika kudziva vandati zvinhu ndozvipi ndoizvi zvasabhuku shuwa nyamushira wakazviona kuti chitiko chindaita sei ndachiona ini chitiko handisandaita sei handisandachiona aiwa chimira chaona kuti ndingaite sei ndofunga ndipa ndikamirirawo ndichizivisa sabhuku ndomaonera ndikaita kudaro. Pamataurira waita tapisa mukomana sabhuku nai asabhuku Ishwa mukomana zvari kusanangura ndizvo ndakaenda kundione kugarden kokunobva ndaona saka pachinguva ichocho ndikabva ndashandisa foni yanga isiri yangu ndibva ndafonera forogo saka ndakusimudza maoko ndafonera forogo ndikati forogo ndikangoita wangoti forogo yaubvise makati avakaisa pai ndikaisa mutsimira cabbage vakabva vatopindura vanzi zvishuwa makati ndikuya kunobvisa sa ndozvomamanga zvina basa zvizvo zvikataiwaka kushaya basa kwazvo ungadai kana waisa kugarden kwako hapana munhu aita sei aizviona akati ndichaya kunobvisa saka kusvika ona nhasi asati abvisa ndo chitiko chandakaona kwangu zvika ndikashamadzawo izvozvo. Ndaida kubvunza kuna sabhuku kuti mupfungwa menyu makangoya pfungwa yekuti ndinhingi mafutomufonera matowirirana ipapo kuti asi tachipochinja makanga mangu chinhu chachipo chananzo ndochokuti vakomana vanga vamuona mumwe akatakura kuenda chikalemera paakazodzoka chibhaketi chisina chinhu ndopa vakati ndiye munhu aita pandikamufonera ndobadaira kuti hazvishuwa ndichaya kubvisa yajeka manje takuenda kune naforogo ichokwadi nyaya yakutaura havasi kunyepa nyaya yakaitika ndiri kuda isu ini ndikangokutima kuseni amai vangu vanga vasigwa vakangobuda vakauya pandakaendaita kutobuda mandati amai zvinhu zvingi zvisi zvikumba munomizvi ndoda kuzvibvisa inini ndaenda kunozvirasa kumvura ichokwadi ndakaenda ndikatakura maningi yangu makate zvauzvavangavandiunga vandaenda vandasvika vandaenda kukowa mubvisi anangosvika mubvisi vandasvikanda mubvisi vandadzoka kumba saka kana nguva yavandifonera sabhuku vachibvunza ndiwaisa makate andinamboa zvinga ndikati ndindarasa zvimakate zvikumba iko tatei right pane pandakubata zvishoma ndepekuti wakakanda mudziva rinoshandiswa ndizvo anditi nevanhu vese vakakanda mutsime vakakanda mutsime aishandiswa nababa ndora vaishandisa kudiridza nekunwa mvura ndizvo zvanditi kurati hamusi murwizikawo mutsime tiwirirana yaka sabhuku tsime yacho riri murwizi asi riri murwizi wiriri tsime ndenibata yekuti nyaya zvekuti weya nenyaya yekuisa makate maviri mutsime mukati merwizi ane hupfu nemushonga Iwe. Alright.
muchitaura kudaro ndakumboziya ukama huri pakati pevanhu vane ukama here pane ukama here pana forogona urani nani zvinhu zvakakosha mune ukama here nyika pane ukama ndiani uyu ndakandichiti inga wanga watenda zvakanaka kuti zvavari kutaura hasi kuita hasi kunyipa kuratidza kuti zvese zvanga vataura zvisi hapana pawanyika ndo wazvitaura kuti hapana pawataura pawanyika hapana kumirani hapana pawataura pawanyika asi kana pawataura pese kuti pakazowanika makata yanga ari mutsini zvakadai makata ashuwa kutaura kwayo kuti apese hapana pawaita se pawanyika ndopauri kubvunzwa nedare kuti koukazviitirei kumudare kunhingi mutsime rinomwa rinoshandisawo ruzhinji uchiita zvinhu izvozvo uyezve pakuzotaura kuti kuna amai vako iweyo kuti zvese zvimakari zviri muno zvinoda kuzvibvisa ndakuenda kuzvirasa ndezvikonzero zvei kuzvienda kuzvirasa zvinoda kuziva makate zvacho zvaamai vako tange kupinda inini pandakatakura amai vangu ini vanga vane nguva vasipo kumba nenyaya yedambudziko mamisha muza kuno zvinonetsa vakauya paumba amai pataita nyaya dzedu zvatikaita patapedza pandakangovati amai ini ndakaita se ndoda kubvisa zvimakate izvi ndino kunozvirasa kumvura ndimabvisira ndikaita makate apina nomarasa kumvura ndasvika kumvura murukova rukova unobuda kubva mutemo ndo unodzika iwo saka ndikatosiyawo tsime ranga riri apa pana tsime ranga rakatovakirirwa so rakona nhene muzukuru ndikati iri tsime rinoshandiswa nemunhu vandaenda paitomumwa nemombe zvangu ndikati zvinoita rega ndizvizorodze mumvura ndima ndikangozvikanda mumvura imomo ndima ndikazvikanda tsime ranga riri papa jova yavo ndikatorisiya ndikati airi munhu akaita afukura mvura yake yagera ndiko asi irirai paitsiko pachimwa nemombe ndima ndikasvika ndikati mundiwe murukuwa muno vandazvikanda imomo dzoka kwauri chikomana chinangwa chawaizviitira ndechei chaizvo chaizvo ungatokupa kuti chinangwa chandaizviitira ndechakati nechakati zvanga zvisina chinangwani changamiri pamusoro zvanga zvisina chinangwa asi chandikangotaurira amai vangu ndikangoti ini zvimakate zvinoda kuzvibvisa ndinozvirasa kumvura ozvino kuti musowaikaranama waiparadza mudziyama naamai pamusoro naamai takatowirira kuti ndaurasira zvimidziyo zvangu zvimidziyo izvozvi enda unozvirasa tatowirira taifunga kuti apa tingaferoitenderera nyaya dzakawanda iyi nyaya yapera murume yabvuma kuti chokwadi akaisa makate mumvura iko kutoisa makate mumvura inoshandiswa neruzhinji inonwiwa nemombe hazvitenderi ndo zvacho zvakashamisa vagari venzvimbo yenyu kuti izvi zvamboitirwe uye zvaitwa nani saka nyaya yanga ichitsvagwa chete kuti itwe tsvagurudzo kuti ndiani akaita izvi sekutobvuma kwamaita kuti ichokwadi ndini ndakaita izvi ndo pari kuda kuzikanwa indaifunga kuti nyaya idaita chitoisa kuna changamire haina zvizhinji zvaifanira kuramba ichibvuma asi pane panida kuti ndinatsonzwisisa pane paari kupokana ava kuti mamuri mutsime iya kuti mamuri murwizi munganaseta here umbowo kana vamwe vakaona chiitiko ichi vanokwanisa kupupura kuti zvakaitwa mutsime kana kuti mamuri murwizi mekuti aingofunga kuti mamuri murwizi uzanenge ari kuramba muri moyo ayo mira imi masabhuku tapeta rombo rakanaka rokuti avanopaziva ndovagariiko uye panyaya pamusoro changamiri makuroti funga sekutaura kwaari kuita funga izvozvo zvataura nyaya yakaitika ndeyekuti yaitika shuwa vakazouyawo ivava nevamwe vakuti uya iri kuitira umbowo kuti kana zvazonetsa muuye muonewo saka nyaya iri kuitika saka zvaita kunge zvabatana zvinhu zviviri asi chimwe chete inyaya yokuti pane rukova kana tingangoti kuseri kwedhipa pane rukova kuseri kwedhimu saka mvura inofamba neimwe ichiita ichienda kusvika kubhiriji kuna nyamusoro ndomurukova macho saka chakazoitika chekuti murukova imomo ndo makazocherwa tsime nevava vari kudiridzisa kwavari kuita saka chiri kuitika ndechekuti mvura ipapo inofamba naimomo kana yawanda asi pari zvino taura kwatikuitawo vakachera imomo vachidiridzisa
saka ndisaka vari kuzvibatanidza kuti tsime murwizi itsime riri murukova ongoti rwizi rwakapo kachangamira rwizi rwakapo runongoenda ndo zvinonyaya yacho zvai yapa tisingade kunzvinga ndowanonzi makuna iwani dai zvanga zvisina basa zvinhu izvozvo zvaharizvo zvaingoti kana pamusha kana kuseri kwegomba kuno kukanda mugomba pamba asi iwo ukasitanga kufamba nazvo kuenda kurwizi ndowanonzi makuna zvareva kuti pane zvawaitoziva kuti ndine zvandikugadzira kana ndine zvandiri kushandisa maringe nechiitiko cheharidzo ndozviri pachena ndowanonzi makuna siiwo kazina nazvo kurwizi zvaifanira zvakangopararira kumba ikoko kana vega ivo amai muchemberi wacho vengotora zvinhu zvavo ngopukanyira pamba kana pane zvavaita asi kana vanhu vaona manje chiitiko chakaita saichocho chine hupfu mukati hatichaziva kuti wanga uri hupfu hwega hwega pamwe wanga utori mushonga hapana chaziva ndambotaura kuti kune zvirwere zvatiri kusangana nazvo izvezvi zvakangofanana neclimate change ndabondotaura nezvazvo ndozvakafanana izvozvo kuti tunoisa mushonga tunoisa murukova vanhu vonwa kuna vanoverenga mapepa nhau kune vanonzi varume vanonzi vakani 4 vakamaguchu vachinzi mushonga yei izvezvi mushonga yemusana vakafa izvezvi hakuna 4 days 4 takatorasikirwa neupenyu hwevanhu 4 vakamaguchu vachinzi mushonga wemusana saka unonge watiwo ndanosa murukova vanhu vachanwa vachasenzesa mvura iyoyo vanhu vanoparara saka makuna afuro zviri kunzwika ndongoda mbudzi mbiri chete dzamunonza kwamambo dzemakuna makaita vanhu chete ndo dzandinongoda mbudzi mbiri zviri kunzwika ndapedza munove nembudzi mbiri dzemakuna dzekuchenura zvamakaita izvo